Praise Jesus. Hallelujah. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Wonderful morning, everybody. Thank you for joining us today. What a Wednesday. What a day. Today we've got a very interesting topic where we are discussing about relationships and marriage. And today we've got a very wonderful question that I'm asking. Why did you choose him? Why did you choose her? Why did you marry him? Why did you marry her? What was your reason? So today I'll be talking about the dangers of marrying wrong. I want to tell you something, brethren. This world is full of great people, men and women of renown. Right now I'm on computer, I'm on internet. You can watch me from your phones, you can hear me. You've got earphones, you've got televisions, etc. Those are the works of human beings. It shows how humans have become so powerful in technology, in a lot of things. But I've discovered that there is one area, even if one are great which area iyoyo ine capacity yekumubhadamisa kana kumuchemedza. Azvishamise munhu akagadzira Microsoft, I think that's Bill Gates. Azvishamise kuti when it comes to marriage anobhadamisa, agochema, agoita stress. But kana akutaura zveCovid akudi ma-presidents anoteerera kuti this man, whether we are agreeing with him or we don't, the fact that when he speaks, it is considered it means he's a great man. But pada anogona kunga achinetseka when it comes to a relationship in marriage. So unogona kuva munhu ari great. You can be very, very much anointed. You can be able to speak about Jesus like myself. But ugovane side rinochema Reynolds marriage. For your own information, like what I've been sharing with you these past 2 weeks, I shared about snares. When David had won all the wars, the battles, every test that he went through, he conquered until it reached the ears of Saul that there was a daughter, Saul, Ahida David, and it pleased Saul so much and said, okay, I will let him marry her so that she may be a snare unto him. Which means Saul knows that even if you are a very great man, if you're a great warrior, kune chinhu chinonzi marriage chinogona kuva musungo kwauri, because marriage airohwe nepfumo. These are matters of the heart, and whenever uine chinhu chine chekuita nemoyo wako, it makes you one of the weakest people. And kana uri panguva yekuva weak, automatically become vulnerable. So today I want to share with you about a certain choice that was made by a certain man, very great in the Bible, but he made a serious mistake in his life. So when I'm talking about these things, about dangers of
marrying wrong. If you mistakenly marry the wrong person, it's a problem that you have created, and it goes a long way. Decisions about people that we choose to be with in our lives can have an impact on our lives, not just for a lifetime, but for a generational period. Just because one day Abraham chose to sleep with Hagar as his second wife, pakazvarwa Ishmael, that mistake is still haunting the children of Israel right now. So the children of Isaac and the children of Ishmael, they are still fighting. Whenever you hear about Palestine and Israel clashing at the Gaza Strip, whatever you know about the Holy Land, those battles, it has got everything to do with the mistake of Abraham. One move to get the wrong wife in trying to fulfill a prophecy, it costed the whole clan. But why the one source? Why did you choose to marry that person? But before I go there, I want you to see this. Genesis. There are certain decisions that when you make them, sometimes they look so innocent. You know, it is also of paramount importance to take a heed to some of the teachings that we give to you. When you are angry, don't make a decision. When you are very, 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 very excited, don't make a decision. All right, let's go to Genesis chapter 18. I'll read from verse 8. And Abraham said unto Lot, let there be no strife, I pray thee, between me and thee, and between thy headman and my headman, for we be brethren. Is not the whole land before thee? Separate thyself, I pray thee, from me. If thou wilt take the left hand, then I will go to the right. Or if thou depart to the right hand, then I will go to the left. And Lot lifted up his eyes and beheld all the plain of Jordan, that it was very well watered everywhere before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah, even as the garden of the Lord, like the land of Egypt, as thou comest unto Zoar. Then Lot chose him all the plain of Jordan, and Lot journeyed east, and they separated themselves, the one from the other. Abram dwelt in the land of Canaan, and Lot dwelt in the cities of the plain, pitched his tent toward Sodom. But the men of Sodom were wicked and sinners before the Lord exceedingly. The word of God. May the same spirit that inspired the writing of scriptures also inspire their interpretation in the name of our Lord Jesus. Amen. Okay, let me continue now. Okay, this journey started in the house of Terah when God had spoken to our father in faith, Prophet Abraham, and told him to depart from his own people, from his kindred, and to journey to a land that God was going to show him. And God told him that there I'm going to bless you. I'll bless those who bless you and curse those who curse you. And all the lands of the earth shall be blessed through you. That was the promise that God gave unto Abraham. But then Lot said, okay, Father, because Lot was Abraham's brother's son.
And he said, I will go with you. So Lot followed Abraham. The promise was not given unto Lot. The promise was given to Abraham. Lot became a beneficiary of the prophetic message. So as long as Lot is with Abraham, the Lord also prospered him. Imagine that they all prospered to the extent that their headsmen started fighting over the grazing land. Meaning to say, Lot's cattle were as many as Abraham's. So by just following what there's a blessing that the Lord releases upon your life. As God has assigned him for something and you become part and parcel of it, even if that word is not for you, there is a blessing that accompanies it. Just being under a certain vision that God has assigned his servant to run, you being there, you also become a partaker of what that vision produces. So now, what's happening here? Then there was a dispute between the headsmen. And the dispute spewed and it came home where Abraham and Lot were. And then Abraham, I do not know, I don't understand, but what we know is Abraham asked Lot if it was possible for them to separate. And he told Lot, if you take the right hand, the right side, I'll take the left. So in other words, the owner of the mission gave a follower a chance to choose. Abraham is the owner of the mission. He's giving Lot the chance to choose where to go. That's where Lot missed it. The Bible says Lot lifted up his eyes, looked around. What did he see? He saw the plains of Jordan. The plains of Jordan, that's where Sodom was located. He saw the land very green, very fertile. And he said, I will go there. Abraham said, very fine. Journey makes the son. So the son left the father. The moment that he left, that's when God spoke to Abraham and said, lift your eyes, look east, west, north and south. Which means even where Lot went, God told Abraham to look there. And God says, everything that your eye can see, I'm going to give it unto you and your generation as an inheritance. Okay, let me speak to you. The mistake that Lot did, number one, the first mistake was not choosing Sodom. The first mistake is choosing in itself. Lot was not supposed to choose anything because he was just but a follower of his father. They left Haran. He didn't know where they were going. The one who knew what God was saying was Abraham. So how can you not choose a place? So as long as Abraham is there, you tell him, Father, you choose first. And then when Abraham says, I choose this side, then he say, you and me, we are going to that side you have chosen because we have been following you since time immemorial. You are our father. You carry the vision of this assignment. We cannot choose anywhere. You hear God. You follow God. So we are following the God that you follow. So I know whenever you choose, you are choosing while it's under the action of the Holy Ghost. So that's the best place to be. Who do you want to go where God is not? But he chose. And now when he's choosing, he never
said, okay, Father, you said I should choose. Even if he was to choose, let's say, okay, Abraham insists, choose. What Lot was supposed to do was like, okay, give me 1 week, then I will choose. So he was supposed to go and inspect the whole place. Vana vangu vachadzidza chikoro chipi? Unotasa chikoro chacho? Muno believe nezve nzvimbo yacho. Kune chechi nganiwo muno muSodhomu dzinonamata. Kunewo zvipi mashops acho akamira sei? Vanhu vari muno vanoita nezvei? Inspection yakaitwa na Lot i1. Wakasimudza meso ake. Wakaona Sodhomu. Anditika kuri green. Saka chaakachuza mafuro. He saw the pastures. And he said, that land is a good land. I will go there. Right. Let's start from there. Yes, it's a very good land. But for who? Ilendi yakanakira ani. Because kana waona iwewe the green grass. Do you eat grass, Lord? Does your wife eat grass? No. Your children? No. Who eats grass? My cattle. So are you telling me that everyone else has to go to Sodom simply because of your cattle? Saka decision yekuenda ku Sodom yanga yakanakira ng'ombe. Hakuna kana what even iye yanga isina kunakira. Hakuna chimwe, hakuna any advantage yanga iriko for anyone. Changa chingoriko chete mafuro. Iye akanzwa kuti ndiko kuenda. Why? Uri kundoudza iwe kuti kwauri erizonakidza chinhu 1 chiri kunzi pavakazoburitswa imomo muSodhoma. Because first scripture yati akakakira tende rake pedyo neSodhoma. But pakazoya vatumwa vakuvaburitsa akaburitswa muSodhoma. Saka aichovhera muchana kusvika apinda muSodhoma. And hapasipo bedzi pakaitika chaos. Kwakatombouya mamwe kings aibva kuna Jerusalem vakauya vakapamba Sodom, vakapamba Gomora, vakapamba 5 kingdoms, vakaenda nana Lot as captives. Abraham had to go with his servants to deliver Lot. Lot adeliver hana kufunda kuti kwambiri kunogara kugarwe. Baba ndadzoka achifamba imena wakadzokera futi kunogara kuSodom. Tiri kutsvagei kuSodom mombe dziwane mafuro. Oh, the last day vakazobuda imomo vakabuda vachimhanya. And akasiya zvinhu 2 zvinokosha kwaari. Number 1, he left his wife as a pillar of salt. Number 2, ng'ombe dzaanga akaendera haana kubuda kana ne1. Wakangobva pakuva this rich man to become benzi rinogara mumakomo. Akavarombe overnight because of the choices that he had made. And anogara mugomo, akanogara nevana vake 2 daughters. Ndo vanhu vaaizivana navo kusvikira arara navo vakazvara vana vavo, ana Amoni nana Moabhi. Vana vakabuda pakurara nevana vake vaakazvara vakabuda mumaloins make. Saka you see kuti even just the decision yekuti musi waakangosarudza kuda kusiyana naAbhurahama achinochuza Sodom nekuti yakanakira mombe, ndo pakatangira mawalls elife yake. This war yakasvikira pakuti akazopedzisira akurara nevana vaakazvara because ane musi waakadecide zvinhu zviri wrong. I want to ask you somebody, why did you choose that person? Pavakanzwa kuti uyu ndiye anoita kuroorwa nayo, wanga waonachi? Dambudziko rako nderekuti first marriage waitana nechidhakwa changa chisvika kumba na 3 am every day. Mufundisi wako ndiye aimira newe achimunamatira achidi nemabhradha nemadhikoni achimira newe. Saka pawakabuda unofunga kuti munhu akangonamata chete amurume ari right. Haasi kunamata iwe, haakunamata Mwari. But ane macharacters ake ofuti wambotarisawo here kuti kunyange zvazvo kuchecha asingarovi, but akanakira here kuzova baba vevana vangu. Sewe kana wakanteerera uri single mother, check munhu wauri murelationship naye ane capacity here of becoming a father. Kana aine vana vake vakamboitawo vari kusaidi, imbodzwawo news
Haasi kunetsana here kumacourts. Murukomana wako iye nemukadzi wake wekutanga nyaya yevana yekuchengeta vako. Sei uchifunga kuti kana vakadzi vatadza anochengeta vako vatatu? Hausi kuchekawo here kuti zvakanakirei akanakirei munhu ndinobhenefitei pakudhetana naye? If you're a man, why have you chosen her? Why do you think she can make a very good wife for you? Because make a wife. There is more to a wife than those things. A certain mother wouldn't you? You go chinhu chaunogona kumekera decision around kuti anoda mukadzi mutsvuku ndaona unozotsvukawo. Do you think marriage is all about that? Hausi kuona here vanhu vatsvuku vakasiyiwa. Munhu unoona achisiya mutsvuku su waanga akambororana naye achinotora kano katema kapfupi katutete oshaya ari kude adzidza manje akuziva kuti malooks ari outward handiwa nechekuita nemarriage. Because marriage haisi nyaya yebonde chete. It's not about sex. It's not about being in the bedroom. When you are choosing a wife, you are choosing also a mother to your children. Kana uri single father nevamwe vana uri kuchoosing futi vana ivo a type of a mother akadaro. Kana uri mufundisi seni uri kuchoosa mai bishop venyika yese. Kudzinza wachuzira mai vako muroora, wachuzira vakoma vako vamai guru nana mai nini baba munhu one way. She's going to be occupying different offices. Have you thought about that? And wakangotarisa kumplain of soto ukaona kuri green ukati woko kwanza akaona kuri green unge munda wa Jehovah akamboona munda wa Jehovah unozwa unogona kugadzira ma illusions ako ekunyasoma kuti this is a perfect woman. Unashiwa wewe kuti ungatarisa profile picture munhu pa Facebook ukotenda kuinbox kwani ugotopulana marriage. Anzuti vana mwana hapo unosangana pa Facebook zvikafamba. But ndoda kukuudza kuti picture iri pa Facebook iyi yakafiyutiwa. Asi mutsvuku kudaro. Zvaukufunga kuti udawo tsvuku steri. Ikamera. Facebook haikuudze zvehonono dzake zvekunhuhwa kwake mukanwa zvebopoto raanaro. Facebook inongokulisa mapictures chete. Saka decision yako ikastika pakuti wakaona munhu paFacebook akanaka. Zvaunondoona everyday ndichiuya panapa ndichivhura bhuku so zvandaita after before ndavhura bhuku unozviziva. Do you know me? Saka ukatoona ngowaona gentleman murume akasvika ndinotaura shoko. My friend, handitaura shoko rako kana ndinotaura shoko raMwari. I can be a very great pastor and a very bad husband. But what you feel is also husband. You know, that's what people miss. Ndo damkadzi vamwe kuti anetsika. Anetsika kuna andiko. Anetsika kunewe. Anengachipfugamira. Pauchazoona kudhuka musoro. Iwe uchiti anetsika. Nyika yese ndechizati anetsika ihanadzo but anidzani. This person is very good pavana. Yori mana here. Ari kuti kuvana kokumurume. There are people vanoswereka navo musociety but aswereke naye bedroom. Vangava nevanhu vawakaona vachiapprova nemhuri kuti this one is a very perfect person. Anozotipa zvakati, anozodi tikamufonera kuti hatina chakati anobva atenga. Unotora uzoona kuti yowe kutenga arege bosi character yake. Unokwava arege but koiwewe anokukutita sei. You know, we're arguing with my daughters yesterday. Since pane umwe murume anga akachajwa mari yakawandisa pakunorora. Ane mari dzake so akachajwa $36,000. So mari akazonorora nayo akanovasira $42,000. Achiti hai yenyu yekurora nekutenda ndine mari. And we said that man is not a good man. She goes, but why? Abvisa mari yakawanda, that is an insult. But zvara vakanga vamuda 36 akavapire 42.
That's not a very good character. She's the fifth wife. I know I can't remember folks. But yes. Behavior iyo chito kuti akanzouya nezvakati akasaya nazvo akawanza ari kuedza kuvaudza kuti amusikuona vhalue yemwana wenyu ndikuiona ndini. Kana anga achida kuzoappreciate waifanira kutanga avapa mari yavanga vataura odzoka next week ozongoti ndauya kuzoappreciate hangu makandipa mudzimai akanaka ozovapa imwe mari. Already character yake iyo yakasiri right. Saka uyo akaita zvandanga asingazvizivi kuti mukadzi wechifaif akatozozviziva atopuwa yake ipaiti ozoti paakazoona mufoma madzimai awe vakurukutedza thank you for joining the family. Wakamboitawo here research yekuona kuti sarudzo yako irise. Wakamboona aine Range Rover achida kurora ne42,000 ukanzwa kuti waenda ukatanga kufunga namaini vako vaita uroorwe ukatanga kufunga vavengi vako. Do you know there are people right now who are rushing to get into relationship here and heartbreak, but I need a point to prove to people who are mocking him. Vanhu vakumoka wachiti wabva pamurume iwe oda kuprova kuti kana ndikatobva ndikona pane kupinda pane mumwe ino musati maane wechitu. There are people who achibuda murelationship in a week's time anenge akuposta new bear paFacebook. Mwoyo make munironda but ari kuti love is in there. Yarini love uyo ari kudiwa wati haasi kuzviziva kuti ari kushandiswa as a pain killer kandi ari kushandiswa as a weapon against my enemies emunhu. She wants to prove a point, and when that happened point because ukaprove a point inosvika nguva yekuti point yacho yapera haichaproviwa manje mamese manje get together. That's when you discover kuti wakachuza uswa husodom. You need to be very, very careful. I want to tell you something. If you miss it, your life already is in shambles. Because the only alternative to get out of it is to divorce. The moment you want to divorce, I want to change that generation. How going to be eradicate totally life yako. Already wakutonochi atacha futi kuno mukadzi. Already watomunhu anofana kuita a lot of explanations. Vana vako vasia uku vakakura unofana kuati gare pana vana vangu ndikudze zvakaitika. Saka uchaona kuti munhu wehurukuro dzakawanda because of a decision that you made. I want you to visit your mindset. What prompted you to make that choice? Why do you think he is the right man? Why do you think that she is the right woman? Do you know that when somebody wants to pretend, it's very easy because they express how they feel quickly. Even especially when in another relationship, it's always mandatory to explain a new bed to say what about. Even the area is going to be down. I'm not okay. We are the Saka, I will not do it but we're relationship. Saka, you'll be very good. Later on, their true colors will manifest and it will frustrate you. You look at somebody and you see that they've got a car and you want to marry them. You are getting married to a car. You go to Japan, the Kuro one, asking cheap by Coco. I need the Japan right up, but I'm wrong, and I'm got to. When they are fun, I must want to tell someone who's not change it. What do you cut and marry Taka and Bayaki so that I'll banner range? Ozviita izvozvo chengeta kwashuwa chidadira vanhu ozongosangana neumwe munhu uri mutripi yekunodya mari yemukadzi yeye okupinza musystem wochiita mari yakasviba manje yekuti wanenge one mavhila nemapenthouse but uine munhu ausingadi mari yacho waanayo inodarika yemunhu anga achikuchengeta unozoita sei because zvawakamudira mari waanayo yacho yako. There are things that you need to think about. Listen to me. There's somebody when I was teaching something like this, I got
You don't need to have a reason to love someone because love just comes naturally. But yes, you don't have a reason to love someone, but you must have a reason for marrying someone. Loving someone and marrying someone, they are two different things. That's why dambudziko rinoitika kumaafricans aregari kuparova ipapo, but dambudziko rinoita maafricans ndekuti musikana akamitiswa, vabereki vanobva vatoti ngaaende ikoko. Saka munogona kuroorana nekuda kwekumitisana, kwete nekudanana, kwete nekuti maita decision. Wotonzi ipapo pacho wanga wachitomborara naye waimbo wakadi kuziva kuti haasi kurara naye it means wakakonfirma saka garai mese. Yes, vanogara, but mukufamba kwenguva zvichaprovika kuti zvanga zvisina kuva meant to be like that. Mamudzinga pamba aine 1 nhumbi, achadzoka aine vana 3 venyu vekuchengeta because murume wacho irombe. Ona munhu achitomitisa irombe already, odzoka ane vana 3 manje. Pakadyiwa chi damage yacho chacho haana kupedza kuibvisa. Mafukudza dumbu nematekenya ndebva haana kuzvibvisa. Chaakagona kututsira panhumbu 1 akatutsira dzimwe 2. Pamwe paaitogara ikoko mukadzi mwana wenyu maitombopota muchitumira zvimwe zvichienda ikoko kuti zvinodyiwa nerombe. Ndaimboseka nhau dzevarungu dzedu kuti anozonila oti will you marry me. Zvinoshanda zviya. Isu tinongofunga tikadanana tofanira kuroorana. Zvekutoti musikana akakusiya kuti waidya mari yangu, ndaifunga kuti uchawa mukadzi wangu saka waidyire chimari yangu. My friend, unofanira kusvika panguva yaunofunga kuti sinikiwe uya, I think I must marry her. Ndaona zvakanda zvakati ozomutora oenda naye out onokumbira will you marry me. Kumukudanana karoorana da kuziva kuti mukudanana kwedu ari kubvuma here marriage. Unoda kuti kudanana haisi marriage, but isusu tinobheliva izvozvo. Saka most of the times there are people that we end up getting married to because wagara madana na 8 years manje. Uri kutya kuti manje ndikazorora umwe anozoti wakadwesera nguva yako. Saka you get married to the wrong person. Zvinozongoprovika zvega kuti yanga iri wrong. I want to tell you something. Munemi wasati warora bvunza isu. Marriage inovava zvokuti unoshivira kuti kana zvichikwanisika chandinogona kubuda nacho mumba yakazara ikadai ihembe dzangu dziri pamhiri, as long ndani freedom. Marriage ine capacity yekukusvitsa ipapo kuti unongotakura section nelaptop nemachaji efone wobuda woti handidzoki. Kana iri mota ndingatobuda ndoisiya nofamba netsoka. Ikava wrong inokulama zvekuti chaunongoshuvira chete kusununguka kwete zvimwe. I've cancelled many people. Bishop chandiri kungoda chete kuti mukadzi uya aiti ndisiri kuti angosaina bepa kuti asiyane neni. Zvese handisi kuda kana 1 zvekutaura nekoti kuti tigovana, handisi kuda kugovana ngaatore, handisi kuda kupikisana naye anymore. What I just need is my liberty. When you marry wrong, you will lose everything that you have worked for. Because chaunenge wakungoida kuita chete is to buy back your freedom, and it will cost you. And some of the things that you would have acquired or sweated to purchase, you will lose them in the process. Even if you don't lose things, you lose your time. Because whenever you lose your time, it's something that you can never get back. Imagine you wakadana nemusikana 2-3 years. Ndokubva mazoroorana. Ndokubva waisa 10,000 years pamuchato. Ndokubva magara dzimwe 5 years. Ndokupanana vamwe vana 2-3. Pa 5 years ipapo ndokubva manetsana, ndokubva marambana. Mapedza kurambana iwe ndowakazotora futi imwe mari 1,500 ukapesuwa divorce. Mari yo ingadai ichita zvimwe zvinhu hauna imba yako yakavaka ipapo. Wena unopesuwa divorce. Waipedza divorce yacho inotora 2 years uchienda yachiramba achizodii chigona izvino magovana zvino wapuwa takuti shoma kandi wazodii zvimwe ndezvevana zvakazodii apedza ubvaenda obva kuendera futi kukoti woti ndoda kuti amaintaine vana mari yakati pasalari yako pakutorwa mari yakati iri kuenda towards upkeep yevana. Uchaona kuti zvinhu izvozvo kunzi zvinofanira kuitika for the next 15 to 16 18 years. You understand?
So you discover kuti effort yauchaisa on the ground just kuti urambane chete too much. Zvoreva kuti kana usati make a choice, sit down right now and begin to think. Listen to me. Kune vanhu vakawanda vakanakira kudanana nawo asina kunakira kuva baba kana amai vemba. Kuno kuti uchifamba naye so ananyazona but ndi baba here. Kanti ndi tutu chete. Think of 3-4 celebrities. Mama wanaimba, funga. Ali baba bamba. Even shakata msoro wake. Ingofunga. 1, 2, 3 andukutara master. Funga ndiye murumu wako yeo. Ashiti. So you might not have a reason for falling in love. Because love can just grow. It can just grow from nowhere. But when it comes to marriage, now settling for a lifetime partner, you need to sit down and begin to think, okay, why do I need to be with this person? The way I am. What person the way I am, the way I am. Life, what edification am I going to bring in this marriage? Whenever we want to enter into marriages, we want to benefit something from that person. But have we ever thought of what we can do for that person? They don't pay. They don't pay. But vision, okay, you want to get married to Musa. Of what benefit are you going to be in my life? Maybe you know what those are things that you all must also sit down and think, okay, this is the woman that I want to get married to. Of what benefit am I going to be with to her, rather than just being a husband and a father to her children? Marriage is very, very serious. That's why you see even great servants of God have fallen victim of marrying wrong. She's a prayer warrior. Yes, she is. Is she humble? Unazoea uti mono ega munhu akasikwa chete anyatsogona kuhaida career, it's not career, kuiga career, behavior, language yake. Unayaso munzu achirati haini ndikauya panapa mahumbu ese anoita anopera. Iwa kupfukwa anopera paanozopera ati anenge aita sei. Ataura achidaro but you only are so much in love. Ausudiona kuti uruda kurora bulldozer rinobvisa vanhu musystem, rinobvisa nonsense musystem. Wangonzwa kuti hainini ndikauya panoita order, which is true, panofanira order kana munhu auya, but matauro aita hauna kunzwawo here tikupera mberi. Those are things that you need to look at. Those are the things that you need to check. Pane zvimwewo zvinhu so kune vamwe vanhu kuti akava newe chaanoda kukubvisa from wherever you are onogadzira a life outside everyone else. Maybe you don't believe in that. Of all the mistakes that you must do on earth, there are two mistakes you must never do. You must never live a life that will lead you to hell. Number one. Number two, you must never marry wrong. Because marrying wrong can also be a passport or your ticket to hell. Do you know that when you marry a wrong person, you're not going to pay wa inherit zvinyowani zvakosina mulife yako? By just marrying a wrong person, you can end up developing a character. Do you know by marrying a wrong person, you may end up having a weird behavior? No pedzisira wa quarrelsome, wa a freak, wa munhu anongotaurisa zvawanga usiri because of marrying wrong. Why are you choosing that person?
tachovha sereka makora tachovha kuti ndichingomuti zvichaita zvinozonetsa. Une shuwa here kuti unogona kuzobopa kumira kuti dzii kana zvatanga. Vanasisi kana mufundisi vari kuti munhu ari right, saka ndichirasisa mufundisi manje vanozoti handiteereri, saka rekandiroko. My friend, inini kana ukanzi ndiri mufundisi wako, whenever you feel like you are not ready to marry that person, I beseech you by the mercies of God, let me know. And I will not force you to get married to the wrong person. I know what it is. Unogara uchingotsvaga minana. Unokusvika nekunokwanga usingade kusvika uchitsvaga deliverance from a wrong person. Never allow hunger kuendesa pa wrong person. Because namwe inorodza futi. Unogona ngofunga, hey, ndini ndikushupika ini. Rekaendi ngo norohwa. Never allow urge to send you into marriage. Ndikokura I must get married. Sure ungada kupindura marriage ndawakura. Shamari dzangu dzese dziri married, saka inini ndangoti pese pandikutara nevanhu ini ndindega ndiri single. Is that a reason for getting married? Uchazonamatira kuti dai wava single. Most of the people right now who are in certain unions, they are vangabude say so that they will rewrite the wrongs they've done. Even if wamitiswa, watadzira mwari wamitiswa, funga futi. Carry the consequences uchengeta mwana wako wega kana uchiona kuti hazvisikuita. Hapana ndakazonda zvingozvivharawo. Uchichengeta mwana wako wega. You must be very, very, very wise. Kana ukanzi wakarara sei, wakazungaira sei in life, make sure when it comes to choosing a partner, unopusa. Ngwara ikoko kumwe kwese pusa, ngwara ikoko chete. Vanhu ngavati, zvakazofamba sei kuone munhu akadai so nekunyarara kwakaita vanhu vatoreka kwakapusa. Nekunyarara kwakaita wazwana sei munhu akadai. Watayo zvimwe zvese zvandinganyarara panyaya dzakadai so. Dangers of marrying wrong. When you marry wrong, you will live wrong. When you marry wrong, you will live wrong. Imagine kuti ukashanda unafana kudzokera kumba. Kune munhu iye. Ukaenda kuchechi. Ndimo anhu anoti kuti kana chechi yapera so auende kumba. Chimboresa vanhu vese. Nakupenda. Ngatikotaureka. Akuendeke. Kana kuti kuchechi mutodzokuta kuibva naMwari tiri kuno hatisi kumba. Of which home should be the place in best life yako. Varungu vakataura kuti east or west, home is best. Saka kungoda ndoswera stereki gara wakugadzirisa ngakunake. Zvino anomuudza kuti shamwari nanichida kurorwa hangu newe but nditendere ndimbofunga, may you please give me some space, I want to think about it. Kuenda iko. Why? Because waona kuti ndakasingwa hana 2 the first marriage. Azvishandisa mwana kana zosingwa 3 na uyu. Ndane 5 ukuchengeta ndeka. Enda unotarisa paanogara. Enda unotarisa paanorara. Tina baba here. God bless you. Thank you. Bishop Musa Case. Out.